ndinoti hakuna chinhu chinobhohwa sechekuita amai vanohura, kana kunongedzwa uchinzi amai vevana ava vanohura vari pamurume. Ndiyo situation yatinayo, takugara tine stress. Kana nevanin'ina vangu kuchikoro chaiko, they are no longer concentrating. Baba vangu vanoita sevasiri kuona, vakatodyiswa kare. Amai vanosvikira kurohwa nevakadzi vavanenge vatorera varume in front of us. Baba vakangoti tuzu vachitosapota amai, vachiti mukadzi wangu nezuro chaiye ndakanotora mukadzi wemusoja wavanodanana naye. Vainge vaine musoja wacho kumba yeshamwari yavo, vakarohwa vakadzoka pamba vasina kusimira baba kana kumbotaura chinhu. Tanetseka, tingaitawo sei sevana kuti tidzinge amai pamba vaende havo nerugare, nekuti chihure chaamai chinonyadzisa, chababa chikange nani. Vana sekuru hanzvadzi dzaamai varitoriwo greed. Amai vanoenda nezvimwe zvikomba kudzimba dzavo, saka hapana kwekureva. Tafunga kuzvigadzirisa isu vana.